Mukadzi wamuvhiringisa seberei wana wauda kusebera pakuti naye uchibvunja wetu charara kure taurai. Pandakagara nemabi yangu hatisi kuwirirana kumba. Anoitira weti mumba, mumba matinorara mubhedhuru, anoitira weti pamagumbeze mangwana mangwana. Kana dai akaenda kubhawa, anouya achikoitira weti mumba, kana mukicheni chaimo anosvika futi pokuitira weti mumba masikati machena, mwana achiona. Mukomana ano 20 years achitombosvika pokutsiurwa nomwana kuti, "Nhai baba, munozviitirei zvakadai izvi? Shuwa mungaite kuitira weti pese papi, kuzaza weti panotsika vanhu pamusuwo pesepo?" Ndo zvaanoita murume yeyu, ndo magariro andinoita naye. Anogara achiita weti mukicheni, mubhedhu, madhoo ese achiitira weti, achiti nini, anoshedzera achiti nini ndiri stubborn, ndinohutsinya inini. Ndo zvandinoita inini. Nhasi mawaya kudeya. Ndakatosiyana nevamwe varume. Nai manje. Eh, ndo zvaanoita. Nhasi mawaya kuda kuitika. Apa? Ah, ndakundikana nezvake. Mane makore mangana achiita weti? Inini ndine 22 years naye. Achikuita weti? Eh, asi pandakagara naye mazuva ekutanga anga asingaiti, akazotanga kuita papaya, achingoita chete weti. Vana vachinditsura kuti, "Nai mai, komuyanikireko zvimagumbeze izvi?" Ndikati, "Ndibaba wenyu avo." Nditosvika pakuti ndibaba wenyu. Musikana achitombouya achitomboti, "Ii, ende mumba muno mukunhuhwa." Ndikati, Ko nhai, ko ndingaita sei? Ndinoita upenyu hwakaita sei? Ndibaba wako avo." Ndichitomuudza musikana mukuru, atokura musikana wangu. Mwana wangu, mwana wekutanga ane 20 years, wechi2 ane 18 years musikana. Vana ivavo vanotoziva kuti ndozvinoita baba ava, chiyanika yanika zvimagumbezi. Anoti akawana mari, mabi yangu, anogona kutowana mari yakawanda wanda, anogona kuwana 200 kana 300 kana 80 US kana 60. Mari dzandiri kutaura kuti hatisi dzokuti anowana pese pese, dzinowanikwawo apo nepapo mukugara, asi anotakura mari iyoyo noparadzira kusaidi. Akangowana mari yakadaro, kuparadzira kusaidi. Ndipo ipapo inini ndino asima, ndinozarirwa, ndinotenga kutongera kufamasi, anoramba, hanzi zvionere. Ndipo ndakati, "Nai, ndozvionera shuwa mari yese anonanopaparadza kusaidi." Pamwe anogona kutondiratidza so mari yacho, toti iyi mari yese otakura muhomwe, shanda yako, ndeyako, ndiwakaishanda, ndeyako. Ndo upenyu hwandinoita naye mabi yangu. Anotenga sauti ndiani? Anotenga sauti ini ndinogona kutotenga shuga chacho yekuti ndizive, ndotopinda murukowa kana chikosoro chake chakaserera chokuzarira chisingakwiri, ndotopinda mumvura kuti nditsvage shuga. Shoko rokupedzisira, zvanzi namambo manje, nhasi mauya pano muri kudii? Apa ndauya kuti ndisarendane naye mabi yangu. Ndati pandabvira kurefu, upenyu hwandinahwo, kana ari mujeri asvike pakadaro. Upenyu hwandinahwo hwakaoma. Vazvinzwa zvitaura nemadzimai unoti aiwa, unotambira chete kausina kutaura. Pamwe kunyeberwa. Mazi handisati ndapedza kutaura. Paiwo nguva haungotambira chete iwe usina zvekuti pamwe unyepere. Ndozvatinoda kuti utsanangure. Weta waitere. Ndakapesa kudhara pana. Inzwa yedu, ndakapedzisira rini? Wapedza rini? Pandakaona kumba kwenyu ndichigarisa Handiri niko. Funga pane tuks dzamakandipa. After 22 years ndikapo. Amana wakadzana navo. 2 weeks dzikutaura nababa hapana here zvakazomboitika zvauri? Vanoti veti ndakatonditora mumagwezo kufuga ndega, achafuga nawo vamutorara wega nenyaya yeweti iyoyo hwema. Asi vanoita vakadhakwa kana kuti? Vanenge vachitoziva pamwe kutomuka kutogara dai tandikutaura kana mukicheni chaimo masikati machena, mwana achiona kwandikutaura kuti ane 20 years. Masikati machena? Ehe, atobva kubva unonzwa vachiti handina kudhakwa kai. Mamambozvifambiro here semurume wenyu ari kunyepa maprofita? Ndakavati inini siyaiwa maprofiti, ndogona kuti andeka munoshandirwa, vanoramba vanoti handini. Aiwa, nini mega kuti mumbonzwa kuti pana asekuru vari apa vari kuita, asekuru vakaita sei, kuti pane zvimwe zvinokonzeresa kuti iwe mudzimai unogona kutsvagawo kuti somunhu ari kuda imba yake. Chinonetsa ndekuti maprofita anga kuti uya nevarume venyu, varume vanobva varamba varume yavo. Zvinonetsa, muprofita anga kuti uya nemurume wenyu, saka vanoramba, zvinonetsa. Alright, nyaya iripo, zviri kungoitika kana achinge adhakwa, ndisingazviitisa. Murume uyu akatouya kumba uyu akapfidza, "Ndichamwa hwahwa, mari ndakupa mukadzi uyu." Takatomudzidzisa kutora kuti unhubu hwachirega kuchienderera. Aiwa, asi Ndandiripo. Urwere hwake ndokunge anwa chete. Manje anonwa daily ka? Anonwa daily saka anotoita weti every day. Akaregedza haaiti. Anozviitisa. Zvino akadzi ati hachada unoti kudii? Mukadzi. Unoda uchaitisa tsvina kudaro. Zvingaita. Wauya nani? Hama yako. Mune dzimba ngani baba wenyu? Mune dzimba three. Eh, padzimba three mune kitchen. Nemabedroom mangani? Two mabedroom. Izvi nhasi amai handisida kuti murambane. Ndazviziva kuti maneti. Imimi ndinoramba menyu, uyu oraramba make. Mubikire chikafu. Kana akakutukai, chiuya pamambo ndoda kurambanisai. Zviri kuitika pamusoro pamba patubva pakapuwa baba mudiki atezvara wangu wakafa saka wakanzi pamba pa ndipaPatrick munin'ina wauyo avo wakanzi rwawa wake pawa wabvuma saka inini ndakatozofunga Stendi, sabhuku wenyu ndiani? Chitsa. Munoona Chitsa next dare vanobva kupai stendi yenyu pa 21. Pari zvino endai munogara mese. Kwete mumba mwenyu muchitiwa weti. Ndazviramba. Imimi itai zvekumba menyu. Handiti? Uyu musiye aite zvake zviweti dzake. Musamuwachire magumbezi ita semusiye ari. Musa 21 munoenda Chitsa munomu. Obva kupai stand Chitsa. Mugara mega pastand penyu mumusiya pai zvakare. Chiendai kumba munogara. Dzokerai henyu kana muda kutoenda totaura nyaya yakasisa inopinda mugumbezi mumwe chete. Munotota miri. Anokuitirai weti. Haunyari. Tsoko tsoko izvo kutoda isu unofunga ndaona baba. Kusunga tai. Aiwa musukuruka. Maane maane boyfriend isina. Aiwa, ah, ndine two. Imi Hamusi kuda penyu here mimi pekuwaka? Ndinopada asi kuti Ndo mabatsirwo acho amuri kuita. Tati nini hapana inonzi chirikadzi musha mabudu. Yakanganisirwa inonzi chirikadzi chete. Tati kupai stand ndizvozvo. Eka. Mwana 21. Iwe usikushukudza mukadzi uyo. Wazvinzwa? ndende ndende nditopuwa kuri kusaidi si kuti musha Amai. Ko imi muri kumhanyeko. Ndati imi muena sabhuku ndoziva zvatotaura naye. Kana papa stand penyu mune kodzero yekutora piece water. Kana azoregedza weta akakunyengetedza modzokera nokuti ndochibodzi chamamarambi. Chibodzi. Chinonetsa ndechekuti murume uyu anoti inini akandiroora ndinowana wangu haabvumi wana wangu pamba. Zvakawanda zvaanoita. Ani manipa stand ravo. Munogara nevana venyu pakustand. Endako. Enda nosaina. Ah, honestly.